Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Please like our videos kuti aende kure. Keti Masomera achinyomba seweekend naLulu akidedza seweekend anekadora plus futi anofemereka. Iwe Lulu weekend achafira pamusoro pako tiri kukuona uri kuzama kusvotesa Sonja. Sei wakapusa kudaro munhu akaita seweekend neZanu-PF EDT mevarakashi tinovaziva vanotambudza vanhu. Mira uone ichasvika nguva yakuteerera munzwa. Hanzi mari yabiwa hanzi mari yabiwa hanzi mari yabiwa here kana kuti maskini isu hedu timu Sonja timboseka ngatimboseka ika timu Sonja ndo zvinoratidza kuti imereji yekumama ungati tine bitterness zvedu kabata hai imereji yekumama kuona mari inobiwa musati mamboita 1 week mese nai zvako miri mairish passport mairish ese ane mapassport taura zvako paradzaiwa takasiyana vanouya neshengeni kaisusu tiri mairish tiiti zveshengeni ndo zvinongoratidza kuti imereji yekupenga kuona wabvisirwa mari yobva yabiwa zvadhaka nekuti munhu kana waimboendesera munhu ina handipindiri zvangu handina basa nemboro dzevanhu nemabhuruko evanhu especially munhu kana akafuta zvakaita tsambarafuta but chinongondibhowa chete paya ndechekuti waibika masconzi uchiuya nemasconzi iwe uchiziva kuti uri kutaimira tsambarafuta woda kusvotesa on top of that ndo zvinongondisvota chete plus chatongoziva ndechekuti wedu watinosapota anoshushina chirungu plus ane kabhodhi kake kanei kamaidomi kekujimu kanatural iwowo wakabvuta munhu saka hatina basa newe chero ukazodzoka panapa wachemedzwa nevanhu vaya ko vaya tovaziva zvinozongoenda in tears ukaona munhu ari kusvota mai vevana vake kudaro kuzoti iwe zvako kapurachika usati watomboone mwana ipapo ndopaunoona kuti dzimwe nguva vakadzi tikaona mari tinomboita setinopenga futi instead kutoona kuti pari kubatwa munhu akamuzvarira vana vake the only kids ndo panhu 1 pandodiwa Diamond Platinum irizi munhu rine zidumbu rinenge chituta matuzviri harina pfungwa shemu unodisrespecta munhu akakuzvarira vana 2 papublic isi tinombouya tichituka vana tata nana baba Dominic hatisati tamboona vachidhomoka because vanoziva kuti iri benzi iri rakandiita kuti ndinzi fadha how many malive andoita panapa nichituka mboro yababa Dominic makamboona vachibudikira panapa vachisvikodeyenera kudeshi havadaro because he knows that I gave him a whole symbody. Zvino iwe Lulu iwe kudada kwauri kuita mupublic uchachema futi mupublic ende isusu neinternet manje hatikanganwi manje uri kudada uchifarira kuti Sonia achemedzwe neiro ziduri rako rauri kudai asi rimwe zuva gava achadambura musungu mangwana ndiwe plus iwewe futi iwewe ndakakuona uchidirira wiki neufanda nesprite uri mukadzi akaita sei asingazivi kuchinja murume diet unodirira munhu fanda nesprite instead yekumupa mvura nemasalads auna urongeko futi saka isusu zvedu tiri timu Sonja isi tiri mahure zvedu tiri mahure varume vamwe vanotogona kutongobvuta but tinomira naSonja Sonja anotaura chirungu handifungi kuti mese nemurume wako mune mhiri kana ana tete vaiva ndofunga vaitomuvengera kuti hapana chavainzwa hapana chavainzwa muna chamunonzwa kakana achipopota wewe musaladi wedu kudirira munhu cream soda uchidira cream soda mukadzi munywani saka even newe chasara kukuona waitawo sezvakaita iye duri
producer kudaro zvanzi ngavangotaura mari yavari kuda ndimi mega mamiliyoni atanga kuroorera kuti sembura muchiya muchitotisvotesa ngavangotiudza mari yavari kuda. Inini handidi kunyeperai. Kaili wangu uyu haakani ndogara naye mumba mangu kuti zinhu rinenge dzetse risingagoni kufema rauya pamba pangu richiti chingondiudzaya uri kudai. If you are buying a packet of sugar, no, ndingatofe neurombo hwangu. Lulu wacho anotooneka kuti kumba kwavo kwaanobva kwakatodhakwa-dhakwa nehama dzacho dzakadhakwa-dhakwa, kuti handifungi kuti Dhotonya chingabvuma ini. Kungoti the love of money is the root of all evil. Kuti ingonyorai zvamunoda musandipedzere nguva richisifemere. Munhu achafira pamusoro pako. Mukadzi wacho ari kutowedzerawo kugena weight murume nekuku. I don't know, let me mind my own hokoso. But kana mari yabiwa mamama chipiwa imwe ndomubayiro wokuda kuuya kuzotidadira pamalaivi. Muya muchidadira vanhu mari nemazimari palaivi. Chero mukaroorana ne1 million chikuru iwo gazimu kuti gazimu iri kunyatsoitika here. Chero mukabvisirana 10 million chikuru ndechekuti paugazimu pari kufamba sei. Isusu vamwe hatina kana kutombobvisirwa kana sendika, but tinotundiswa bolato kusiyana kwemalevel. Unenge wabvisirwa 1 million but uchigara hako uine nzara yako. Isi tisina kubvisirwa teri chitopa mabora ngoma mahara, tisina kubvisirwa kana cent. But tichiruvana ugazimu bo. Love yacho yechibalance ina ndingapinde mulave yekuda kuprova point kune umwe mukadzi uchingokanganwa kuti uchangoitirwa the same mangwana, plus iwo una umbonyatsonaka zvimwe zviya zvayo. Mucharumwa nemalayoni muchidada nemari yayo tisingazivi kuti munoiwanepi muchidadira vanhu vemuZimbabwe. Makagara mugame park muya pakazongoshota uya the lion is coming up, amugoti makafuta hamugoni kumhanya. Mucharumwa mikosho, kurumwa matako muchida kuita zvenhingirikiri. Izvozvo zvamunoda kuzama kuita. Umwe achakoborwa pajende nerowambira apa mugoti hamugoni kumhanya. Munhu uya lion is coming akauya makagara patebhuru paya muchinwa Sprite munoita sei tione kuti munozotidadire. Because imi mukamarriage kenyu kane kake kutodadira isusu kavana razama kekutoita kunge zvinonzi imhosva kuva murombo. Muri kuona papa pamune makagara kulayo kunhingiriki kupaki ikoko muchinwisana nhingirikiri Sprite. Lion is coming hamugoni kumhanya mese muri tu mukadzi nemurume nekuti hamudi zvezvana maidhomi zvekuenda kujimu. Mari yabiwa toita gore rese tichingonzwa nezvemarriage yenyu kunge zvino ndimega mune mboro nebeche matanga kusvirana muZimbabwe. Ndakakumirirai kuairport. Ndiri kuno shamwari yangu yakadzokera nezuro yenjoru love. Tachifanira kudzokera tese musi weSunday but sisi Jane vakashayikirwa namama wavo. Saka almost vanhu vese vatodzokera nhasi. Nanezuro ini ndindazongoti hangu achirega indisare ndichingonhingirikira ndichingopedzisa zvangu. Anyway, ndandangouya kuzokumhoresai zvangu nekungosvikotomukawo for 1 minute. Dena ndakapfeka bhutsu dzinoita kuti tiende for a walk. Ndaibuda panze ndinokuratidzai Alicante, Spain, Alicante. Madam, hola, ndipei imwe kapu. Ndoitira kuti ndibe dzakawanda. Hola, can I get one more please? Another one, yeah. Ndoitira kuzoenda nadzo munhingirikiri. Ndotenga cocktail nemakomichi acho zvese.
ndoenda nadzo ndakadzirongedza tata yavo, ndoenda nekati gogo yavo, Krisi yake, inini yangu, Dominic, Brandon, Kylie, Kaden, Shami yake, Sekuru Dotonyisa, kuda dziri 9. Aiyo yakanaka uyona, ende inyasoratidza kuti ine ice cold cocktail. Uri kuona ine tudikita, so ine tuziya. Hata harigoni kupisika riya rinopisika neye mukadzi wemusikana weyo hatari desperate. Haina hangu andunye pamari ndoida zvangu but ndoda happiness yodarika mari. Maybe kugara nevarungu nekuti muEurope hamuna anodadira umwe ka, hamuna anotambura, hamuna anowanisa, hamuna imbalance. Ndifunga kuti ndinozanze ndinobvisirwa mari ndonogariswa mushumba muya marriage yepalive everyday. Kana yedu natata ndeye mapenzi but aizonzi live everyday. Chaitiwa chese. Inini mashoko angu andoda kuudza Lulu isa rakawanda iwewe uzive kuti mamaijimeni ndiri kuenda kukasino nhasi ndikawina 1 million ndoya nchikupai mesa. Kuenda kukasino ndine kamwe kamudhara kandikasangana nako nezuro so kanobva kuFinland. Kakanditi uri married here, ndikati no. Zvikanzi une makore mangani, ndikati 23. Zvikanzi okay, you wanna hang around with me? Ndikati yes. Saka tetana tata wekuFinland. Kana ndakabudza kuti every country. Sorry zvako test. Ndaiuya kunoku kwatai takaita gurupu redu rataiuya kuzanakira. But unfortunately sisi wedu akabva ashayikirwa namama wavo. Maibata kapu yechinamba 2 yawo. Happiness yakakosha, vakadzi dzidzai kuziya worth yenyu. Ukaona usingazivi worth yako semunhu wechikadzi, unoguma waiswa paposition inenge yaluluya. Face yemusikana uya hapana happiness paya, asi kuti ari kuda money. Tine vari kuchema vakambenge vachidada vachifarira mari kudzidze zvinezvi vakuchema everyday. Iyo mari yakawandisa yausingazivi kuti inorutswa nenyoka, inomamiwa nekumhata here kana kuti iri kubuda pai. Mwana uya desperate uya. Dai ndiri ini ndaikutaura kuti uri mbinga zvako but haungaposti chese chawaita. Mbomira. Zvino hanzi ingotaura iya muri kuda musandipedzere nguva richifemere richidada. Ngotaura sandipedzera nguva yakuti inini munyaya wangu. Kunge teenager. Dhara ratuchenawo choya vana Brandon vana vadiki vozodi. Kana happiness papa mwana uya ari kungofarirawo zvake mari. Chokwadi ndoita life yekuti Chris kana akandipa 50 euro data live pavidhio, kana akandipa ndo zvinoratidza hazvisi iskiti. Hazvina kadhati iskiti. Peanuts? No, thank you. Patatas? No, I'm okay, thank you. Nekuti akomana munhu akakura uya kunge sitaki rechibage. Aikona mani. Tata vakakura vasi mukuriro watata une kadhati rine mazimhasu robhara reba robhara nyaso simba oso plus dumbu ravo ndoti ndarova chibhakera kudai so ndonzwa ruoko ruchirovera unge ndarova pasimba. Aikona zimunhu rekuti ndati paya pakagarwa pamahuswa paya dai pakauya murume uya aiti lion is coming paya.
vanhu vaita sei munhu unosvodyiwa matese nelion wakagara nekutadza kusumuka nekutadza kuita fit neexercise. Hamutioni here vana maidomik tichimhanya marathoni pajimu? Unodyiwa dako rikapera neshumba uchingoridza mhere uripo usingagoni kana kusumuka. Musikana wacho ari kuwedzerawo kuramba achifuta. Taneta nemi please chitizorodzaiwo hatichadi. Haikona mani, tichadi zvekuramba zvechimereji chenyu nemamiliyoni enyu hatinei nazvo isu, hatisiri nei nazvo. Chiroranai ikoko navana tete venyu mugare mufambe muprivate jet dzenyu. Musiyane nesu isusu tine maproblems emapotihole nemagetsi. Muda kupedza gore rese muchitisvotesa. Ndamupa 600 yematishu, ndazomupa mota, ndazodii, ndazodii. Tazvinzwa. Chitizorodzaiwo timbofunga zvekutumira mari dzichigayo. Chikonsidai kuenda kujimu mese mukadzi nemurume. Kapu dzedu dzambiri. Akagara-gara ndombosumuka noenda nadzo kurume. Chadziona taakwa island idzo. Kana ndikaita murume ane mazimari kudaro ndobhadhara personal trainer. Asi vanhu ava vagoni kubhadhara mapersonal trainer here nhaini. Kana kutotenga mabhasikoro chete wikinero akagarira bhasikoro rinokuti tsemuka rinofonyoka. Akasimba murume wewo. Kana bhasikoro chero kuexercise zvino unoona vanhu vacho vachitokudadira nemaroisi and race wofamba vakati ziva zendera. Instead yekuenda kujimu kana kutenga bhasikoro but achero luluya ukamisa pabhasikoro rinoponja. Naye akasimba kamusikana wayo, pamwe ndiyo mari yacho. Ameno pamwe isitiri maheta. Pamwe dei tata vaine mari undaigona kusimba kudaro, asi ndaibhadhara hangu personal trainer ini. Esinelo kundipa mari pakamera Chris, kundichipisa, kundiita chipi. Never. Nada. Mari yangu inoiswa muaccount natata, handiipiwi chero pasaluni pane vanhu. Inongoiswa muaccount ndotumirwa risiti. Ukaona mukadzi unopusa zvekuti uchiona munhu achidhisa mai vevana vake zvekuti anotoda kutoti mukadzi mai vevana vake adonhe neBP yafe. Asi gentleman is a toddler. Iwe huna vana naye, ini ndo zvandodira Diamond Platinum. Magirlfriend aDiamond Platinum ese anoudzwa kunzi don't play with Zari. It's the mother of my kids. Diamond ihure chairo asi haadi munhu anotuka Zari. Ndo anonzi varumika vakanyorwa pamadhoo ematoireti, magentleman. Yes, kana madam bosi uri sei mwana wamai wangu? Ganda here, you can go kwa Mai Juju Cosmetics. Unowaziya here. Ukaenda kwa Mai Juju Cosmetics unono she will sort you out. Tarisa kana muhuro mangu makuita unge makaili. Tarisa kana mataitu ayabva anyasobuda sheshe. Kana maSpanish ari kundoona ari kungoti your skin is nice. Ndingoti Mai Juju Cosmetics. Aiwa handisi kuedha vanhu unozonyaudza maSpanish ndikakuedha. Dauda kuenda kukasino zveshuwa. Regai ndibvunze kuti do you want to go to casino? Ini ndinofamba ndichitsvaga vana tata kwese kwandine ndiri. Ezvino ndine vamwe vanyuwana. Right. Ndibvunze. Ashau ndiani inini? Stop lost respect yourself. You too you be Ashau. Uri kunditi Ashau ini ndichienda kukasino ndinotsvaga ndikawina million ndoshare newe. Uri shit yemunhu yo. Chitsvaga dzimwe shamwari handichatambi newe.
ndatobata mpinga kuno but iyo mpinga isina kuzofutisa. Hands body opening in Bulawayo looking good. Thank you Intombi. Intombi enhle. Kati panapa ungati ndani mzara ngawambondiko kapepa kawo kechikafu. Saka maiona nyaya iri panapa ndiyo iyi. Nyaya iri panapa ndeyekuti problem hamudi kutora advice yangu because moziva kuti ndorotomoka. But sometimes advice dzangu chaidzo dzinotori bomu. As a woman you should know your worth. Mazvinzwa, you must know your worth as a woman. Ndosaka muchiona kuti inini ndoita zvandoda nelife yangu because 1 I know my worth, 2 I can pay my bills. Saka tata vanditi CSS ndo chinenge chasara kunzwi nemunhu chiuya ndikuise mboro mumhino kana pamunzeve palife nekuti ndiri millionaire. Maibata mamje, if you don't know your worth and you don't have self confidence unogara uchidhoterwa. Ndozvekuzonzi they are my holes zvazvichitaurwa naHoliten zvazvo because unenge uchiratidza kuda kudipenda nemurume too much, especially murume akaona kuti you can't afford your bills ndiye ari kukupa mari yacho. Unoitwa kazviri kuitwa mukadzi, ndozvaunoitwa chaizvo. Chasara musikana waya kunziya uise ndikuise mboro munzeve ndokupa 1 million vanhu vachiona because you don't know your worth and you don't know how to pay your own bills. As a woman these days, yes I understand kuti kuZimbabwe munhu unogona kushaya pekutangira, but apa ndiri kutaura vari kudiaspora. Vari kuZimbabwe handingavaudzi izvi nekuti neni ndaiveko ndaitombowo desperate. Saka murume akaziva kuti rent yako ndini ndinobhadhara, haukwanisa, we afford maearring ako ndini ndinokutengera, ukada kuenda kuSpain ndini ndokubhadharira ticket, mota yako ndini ndoibhadhara road tax. Anokuita zvaanoda newe nekuti you are vulnerable, you are desperate. Know your worth as a woman. Sometimes it's better kudanana naRazaro nemurombo chaiye natata, but unotoita happy more than kuenda kunoteerana nembinga idzi. Hapana ipeer pressure, happiness kuribe. Vanhu vari happy chaivo havana nguva yekusoro kutora mavhidhiyo achidi chinechi chitsva chakangotsva ngaitsve ngoma. Ivo vanhu vachangobva mukuroorana handi munoswerera kuvatana makuseni masikati manheru nekubikirana nekudzidzana. Zvino moti munhu anoswerera unzi chinditenda chisunga dhuku chiinda kumasowe chibikira sisi wangu ndaroorerwa sisi vako here. Chasara kubayirwa live onzi ndikwenyejende hama dzako dzichiona. amushuwa mazvinzwira mega zvazvitaurwa naKeti Masomera achimira naSonja. Ari kuti isu tomira naSonja, iwewe Lulu wakapusa wakapata, ichasvika nguva yako. Vana ava havasi vanhu vekudanana navo. Tarisa zvakaitwa Mary Chiwenga enezve wakumhanyira seWikingeri. Uri kumuona kuti ari kutambudza Sonja sei apane vana naye vaviri. Ko iwewe mira uone, your time is coming. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo zvataurwa naKeti Masomera. Ari kudaidzira handisi kudzora tsvimbo nekuti kudo rabata kumeso. Isusu tiri team Sonja, kwete uyu anonzi Lulu. Lulu uyu achatambura, nguva yake iri kuuya, ende paachachema sauye kwatiri. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe and like our videos.